Panguva ino vanhu vaya vachinzi inviting you until 2030 and beyond. Panguva ino yatiri kuona kuti some of the people munyika yeZimbabwe they are neglecting makosi abomushongeza ekufighta the regime. Vanhu panguva inoyo pauri kuona kunzi people vari kuthreatana nethe regime vachinzi mukasaita mashutdowns mukasaenda kumabasa munofayiwa, but panapa tiri kuona kuti the effect aiwa iri kuyapa macitizens iri prolonged and people vari kunyatsoona kuti kutambura kuchange kuripo svikira 2030 wasubscribe like on the bell icon. Tipinda pavoice raadvocate Fadzai Maira anoda achiposta this picture ramuri kuona rakanzi dzikidzi dzamudhara dzikidzi for ED inviting you till 2030 and beyond. Panapa anoda nyora achiti a government that cannot run a decent election, jails journalists, cannot buy hospital beds, has no paying meds for public hospitals, and has failed to control a bed bug plague in its capital city, is wasting time and resources trying to secure a seat on the Security Council with new leaders. Ndo mashoko anobuda nyoko panapa raadvocate Fadzai Maira anenge achiti aiwa panapa tiona kuti this government yatikuona kuti iri kufeila kuapoda maelections ari credible and the likes zvese zviri kuonekwa izvi. Panapa tikuona Fadzai Maira ari kutounza imwe nhau yatabva kumbotaura our another video yatoona kuti Zimbabwe is about to seek for a seat in Security Council, but panapa tikuona kuti it is failing kufighta zvadzo tsikidzi bedbugs mucapital city, not kune mamwe macities all over the nation, but muri kuonekwa kunzi mucapital city the government iri kufeila kuprovida mabeds mablankets mumapublic hospitals pamwechete nekufighta mabedbugs. Zvitiko zvinonyatsokuonekwa kunzi aiwa Zimbabwe and ED Mnangagwa and his ZANU-PF party they have failed. They are just there to enrich themselves. They are just there aiwa kuti vangoya vangoluta maresources. Now vanhu vaona matipa nematrucks aiwa ekuyouth league uko vanhu they are now shocked kuti aiwa aitoripo kutoluta maresources enyika. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Kuna comment section medu, so subscribe or like and chat on the bell icon.